Kulendi wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho muri yezimbabwe ndadzoka zvekare. Ukaona ndau yandakadai so ndinenge ndakatakura majoka ekare kare. Tine nyaya dzakawanda dziri kuitika muri yezimbabwe dziri kupisa, and President Emmerson Mnangagwa today he is trending in BBC News. Ukaona zvinhu zvako zvokuita zvakutaurwa kunana BBC News kwekuya zekuti mahwana anenge atangidza. Tinoona kuswera tichiudzana pamalevels nemazera evanhu kuti unongozoti unongonyepera vanhu vari mujoza mazimba vari mujoza munomu, obva onyeperawo mamwe mazimba vari muzimbabwe imomo. And most of the people ukatarisa vanhu vazhinji zveso vari busy kuimba vachidedzera kuti bill number 3 this, bill number 3 that. And auzononyatsonovatarisa havasi kutonzwisisa kuti chii chavari kusapota. Ukatobvunza umwe chavo chaiye kuti iwe CAB3 zvacho zviri kumbomirireko, anotadza kutotsanangurira chete kungoti in full zvinoreva kuti zvakati. Wobvunza kuti chii chicho chinenge chichiitika. They don't even know. Vanozongoziva maslogan akuimba kuti chakadai so tozodai chakadai. Ndo zvavanokwanisa kungokudza kugara naye pasi utanga mubvunza one by one kuti okay, saka apa kana muchidai so muri kuti kudii. They don't understand. Imagine iwo vanhu vekuti alright, anovharwa nezvima chicken takuti chicken what zvezve zvinopuwa zvimahuku chicken out chicken in chicken what zvezve ndo zvaanotompuwa unzi munhu apuwa adya. Hato understand kuti junk food haana kana basa nazvo kuti iwe junk food ukaipo they don't care. Chikafu inonaka yakadai so future kutotengeswa future yevana nekuti iwopo uchazvara nako mangwana. Life hainakidze kuti murambe mungori pasi chete. Isusu taitoziva kuti ukatumbeka akaona kuti zveupenyu zvamukunda anogadzirawo future yevana vake vozovawo vari better. But apo ukatarisa future yacho chiri kugadzirika kupi? Madegree vana hobho vari kushanda kupi? But vavo vagara vakagadzirirwa life yacho kudhara. Vavo vakagadzirirwa future yekutoti izvezvi so kungoti chakati havanina nide kunotsvaga mabasa oraiti vanawo. Kungoti achitongopedza zvaari kuita ipapo anototanga nekutovhura kampani. Ari kutorana kampani yababa wake kudhara, ari kutorana ingawa maservice station, petrol muchitiri kudhura, iye ari kutomhanya dhiri rababa wake. Unotoona achitotedzana nematrack ababa wacho. Iwo wako mwana achazodii mangwana. Anotanga ndiye anenge achicomplaina kuti petrol yadhura nekombi yacho yadhura futi. Uri ipapo but bill uchidedzera zvinhu kana zvakuoma zviri kuomera munhu wese. Bill racho uri kudedzera iro ndiwe wega uri kutanga wakanakirwa naro. Zvinova izvo zvimwe chiri fani. Ende ndakasvika pakurealiza kuti muZimbabwe meme hapana vanhu vanoda pati yenhigiriki nemoyo wese yezanu, never. Hakuna. Havaidi nemoyo wese. Ukaona munhu anobva kuside kunana Mount Pleasant, because ndikuona vamwe vari kunyanya kutaura chirungu chakanyanya vaya vatarisise vanhu vaya havadi ZANU-PF vaya ndokutaurira ndokubhejera vanhu vaya havadi pati iyaya. Ukaona munhu anogara kunana Mount Pleasant achisimbisa pati iyaya chibva kuziva kuti chidhiri chemakinori money game chete. Anotoziva kutoti iye akangodai so ngaangopiringishwa 2 minutes unonzwa pakubudiswa chimwe chirungu futi chekutanga kutaura zvakashata, like what is happening right now nemukomana anonzi Rupinde Matinyara. Vanga vari vese mupati yavo vachitotazva vaitoita, anga atori number 1 achibuda achiti iwo nhingi usazodai so nhingi uchazodai so. Isu hatinokanganwa achita kuti nhingi wakadai so aiwa unachonoziva iwo chakadai vachibuda vachiexplaina vachiita zvese zveupiara zvavo zvavaitaura zveshe. Vapedza manje mari ndo vadzazotadza kubuda. Nokuti unochidhira nemunhu wekuti you think it's funny kuti vanhu vanobuda vachipa vanhu mapromise nyika yese. Wozonzi wewe wopromiswa mari wofunga kuti iwo ndounoipuwa nekuti wakaita sei. Unongojoiniswa chikwata ichocho because you are just one individual une basa rechi. Vakangopfura phase vanongada kupfura chete, the rest is history. Zvatotanga vakangopfura phase yavanongada kupfura, iwewo ndowatosara wane nzara yako wega. So tiri ipapo manje ndo patiri kuzonzwa nyaya iyo iri kuitika nekuti pari kuzonetsa imwe nyaya wari kuzongobuda kubuda arohwa. Mwazonzi ndandoda kuti ndidii tonzi mamba mako akakumirira. But BBC iri kuti plan to scrap presidential elections put Zimbabweans at loggerheads. Pari kubvira. Fears are growing in opposition circles in Zimbabwe that the ruling party ZANU-PF is making new grab of power as it presses ahead with constitutional amendments aimed at giving parliament rather than voters the right to elect the president and extend his term from 5 to 7 years. This is a coup, a slow coup that is unfolding in Zimbabwe. Veteran opposition politician
and former Finance Minister Tendai Biti told the BBC. But ZANU-PF in power since independence in 1980. It has vehemently defended the proposed changes. There is nothing that stops us to change, to go to another system that's less costly, less controversial, party official Patrick Chinamasa said. The conflicting views highlight the deep polarization that draft legislation aimed at changing the constitution has caused the pitting ZANU-PF and opposition supporters against each other. This became clear during public hearings that Parliament held recent to give people a chance to express their views on the proposed shake-up that will lead to presidential elections held in 1990 being scrapped, parliamentary and presidential terms being extended from 5 to 7 years, parliamentary election scheduled for 2028 being delayed to 2030. President Emmerson Mnangagwa, whose second final term is due to end in 2028, remaining in office until 2030. The new parliament electing the new president. I support the bill in its entirety, a woman said at a public hearing in a sports arena in the capital of Harare last week. Thousands filed the venue, with speaker taking the microphone to echo calls for Mnangagwa to remain in office beyond 2028. Mnangagwa took power in 2017 after ousting long-time ruler President Mugabe with the backing of military and went on to win disputed election in 2018 and 2023. Term limits must be extended from 5 to 7 years, and the MPs that were voted in must be allowed to elect the president, a man said at the public hearing. When the microphone was moved to the arena where the leading critics of the bill were sitting, there were scenes reminiscent of the violence and intimidation that has often made Zimbabwean politics, with pushing, shoving, and fighting, along with the snatching of mobile phones and journalists being ordered to delete videos of the chaos, leading to opposition member and lawyer Fadzai Mahere told the BBC that ZANU-PF supporters has caused the commotion in order to prevent critics from registering their disagreements with the bill. Chinamasa denied that the ruling party backers were behind the chaos. What reason was, what do we have as ZANU-PF to be violent when the masses are behind us? The opposition does not accept their view is failing to prevail, he told BBC. But the opposition says Zimbabwe is seeing a new wave of repression in the run-up to the hearings. The opposition group says the police banned more than a dozen of meetings. National Constitutional Assembly leader Love Momaduku said he was beaten by masked assailants last month as the police watched. BT, who leads the Constitution Defenders Forum, is out on bail after being accused of holding a public meeting without official permission. We have a history of repression in Zimbabwe, he told BBC. Parliament is expected to pass the bill in the coming weeks, in what will be the culmination of a campaign that started in 2024 with the chanting of the slogan 2030, Yi Mnangagwa will still be the leader. The campaign faced some detractors within ZANU-PF, but its main critics, Blessed Geza, also known as Bombshell, died earlier this year. For supporters of the 83-year-old president, the political overall will entrench democracy, ending what they regard as toxic presidential election campaign that often trigger violence and lead to resulting disputed. As you know, any election of president, and it's not just Zimbabwe alone, violence is associated with a popular vote. Chinamasa told BBC as he defended proposed changes, but for critics, the bill is a step towards recreating the imperial president they fought to end during Mugabe's 37-year rule. A new constitution adopted in 2013 restricted a president to serving a maximum of 2 terms, further stating that any move to extend term limits would need to be endorsed by voters in a referendum, and crucially that a sitting president cannot benefit from any extension unless voters give their approval in a second referendum. For the likes of BT, the bill reverses these hard-fought gains and could be challenged in the courts, as they argue it violates the constitutional
requirement that a referendum he held before the president's term is extended. But ZANU-PF is confident that is acting constitutionally, saying there is no need for a referendum as its view. The 2-term limit remains. All that is happening is that a term will now be 7 rather than 5. But critics fear that ZANU-PF led by Mnangagwa could be moving stealthily to scrap term limits. If they can get away with 2 years, what stops them from getting away with 20 years, BT says. Chinamasa dismisses suggestions that the bill signals a dramatic shift in how ZANU-PF will govern Zimbabwe. Is just for the moment. We would want to continue the political stability. We want to continue the economic development that is taking place since His Excellency took over in 2018. Chinamasa said, when his time is up, he will choose other leaders. For the opposition, Zimbabwe is returning to its dark past. They are making the mistake that Mugabe made, that of closing the democratic space absolutely. BT said. Ndo mamirira akaita chinhu chacho mhuri yeZimbabwe makakatanwa ndambozvitaura ndikatokaona yakubuda nekuBBC nekuti chinoitika ka munouya moitirana nharo dzenyiko but panozoonekwa kuti apa panenge pane kakuvhara napo. I'm not saying kuti ivo vanhu vari kubudisa kuBBC kana kuti World ine zvaichazouya ikabatsira vanhu. Ini ndakatozodzidzawo later on kuti ona nyaya dzemunyika kazhinji dzoda kungoti vanhu vangonyanya kusakurumidza kupedzerana munyika mavo, nekuti wada kumirira support kana kuti help inobva kune vanhu vari kubatsira chirudzi anongokuudza kuti gadzirisanai. Chavanenge atoita kutoti aiwa itai runyararo kugadzirisanai, kana musadaro musarowane kani, ndo zvavangatokwanisa kuita, kwete kuti vangatouya votoita zvimwe. Ameno handizivi hangu kuna naVenezuela ameno meti dzavo dzavaita nekune dzimwe nyika kwameno masikira aiitika ikoko. But I still remember inini last time pandakanzwawo nyaya dzekuVenezuela ndakangonzwa kuchinzi Venezuela is very far away from Zimbabwe, saka I don't know kuti zvinonopera sei. But ndiri kufara futi at the same time kuti alright, nyaya dzacho dziri kuitika munyika yeZimbabwe dzakukwanisa kunge dzichinobuda kune mamwe maplatforms akaita sana BBC waya. Zvinova zvinhu izvo zviri interesting zvokudaro, because paiitwa mahearings aya ekune dzimwe nzvimbo kuti kwakatowanda hatizivi kuti kunana Gweru vakazifambisa sei, hatizivi kuti vanhu vekugokwe zvakafamba sei ikoko, handitawo zvona. But yekusiti sports iyoyi yakabva yatonyatsoenda viral, because panozobuda Douglas Costa achibirwa foni yake, pobuda achirohwa, it's on the record. Saka zvinhu zvakadaro kuona zvichibuda manje zvichiitika zvine picture zvinokaita sei zvakaenda kuno portray picture zvakaenda kunobuditsa. Ndazonzwa responding achibudiswa naChinamasa achiti atichazoona toita sei kana zvakakwanisa kuprovwa mukoti kuti uyu akazoba foni akazodidi, but it's on video. Dai ari munhu opposition akazviita nyaya yake ingadai yakatopedza kudhara akatotorwa kare, but zvine maitikira azvo zvoita. Zimbabwe is a different country honestly speaking. I don't want to waste much of your time kuti tingoramba tingotaura nyaya. Imimi mhuri yeZimbabwe feel free, uyai nemaonero enyu enyaya idzodzi dziri kuitika idzi. Ndagara ndazvitaura kubva kudhara, munhu wese ane chekutaura, please wherever you are, meno nziziye nzvimbo dzamuri dzese handikadzipedze. Vari kuZumba kwacho ikoko, vari kuGokwe, vari kuMasvingo, vari kuHarare, vari kwakasiyana siyana, vari kuMakomoyo, vari kuChipinge, Chimanimani, Binga, Hwange, wherever you are, tiudzei maonero enyu, tiudzei kuti muri kuwirirana nayo here amendment iyi. Kana uchiwirirana nayo wotaura kuti ndiri kuwirirana nayo nenyaya yakata. Kana usi kuwirirana nayo bototaura ndisi kuwirirana nayo because of chakati. Tichabudisa zvese zvamunenge muchitaura because ndimi vanhu vacho, ndimi varidzi vechivhitivhiti. Saka please, kana uchingoonga uchiri kutoona, make sure to like this video, make sure to share. Abaya kanzi share, kashare ngazviende mberi, shoko ngarisvike kuti vanhu ngavauye vataure zvavari kuda kutaura panapa. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.